kurarama ukamanya unodona. Pedego, pedego, unazigondura kudai. Aiwa ndi Mwari vanochengeta. Ibanga iroro. Tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa mutinobura upenyu. Tinotaura nyaya dzamunonzwisisa, dzamunoziva. Asi nhasi tiri pachikuva chemhemberero chatinenge tichiti kugona kuna zera. Vana vedu vanodonzva, vadiki vari pakati nepakati vari kungoita zvinhu zvakanaka chete, vari kusumudza rupauro rwedu rweZimbabwe. Isinenge chingodaidzira tiri mashure tichiti havo. Nhasi ndine mwenyanzvi iri pano, asi regai tange tambopa kutenda kwakaperera kuna vakotsveri vedu ndisati ndati azvisume kunyika. Regai titende zvakaperera kune vedandemutande nokuti ndivo vanotipa masaisai ekuti tigone kutaura nepasi rose. Nedandemutande vadiwa vatariri nevateereri munozviziva kuti zvinoendeka. Mai Chisamba show is powered by dandemutande. Tinokutenda hai nokuti munotipa mute. Tinovimbawo kuti mute yedu iri kusvika kwamuri. Amunoti macomments aya tiri kuaona, asi ndinongotora maviri matatu ndinongoti handione nderinonga. Regai timbokuverengerai anhasi auya ari pano. Basa redu isu pano nderekukurudzira kutaurwa kwemitauro yedu yese iri 16 iri 16. Asi kana vanhu vakakanda kachirungu aiwa tinokatora sezvakare. Pano pane munhu anonzi Wayne Kotsi. Well done, Freds. You are talented, my guy. Blessings, mama. Ama blessings tunada. Tinokutenda. Waita zvako nemakomborero. Wechipiri anonzi Isaac Watura. Isaac Watura. Wakadii zvako? Atumirawo mute yake. Iri kuti maita basa, mama. Rambai muchivadaidza vechidiki. Kuti vabve mune zvinodhakwa. Votsvagawo kuti zvipo zvavo zviri papi, vowana kurarama kwakanaka. Zvechokwadi ndiyo nyika yamangwana. Tinokutendai. Regai nditore mukana uno okukwazisa muenzi wedu. Asi mukomana wakarova zvegikawo. Kamudzipa nyota, kasutu, ndiko kuchena kwatinoda ikoko. Wakadii akomana? Ndirani mama makazimvere. Ndinofara zvangu. Ndinokuziva nemazita akati kuti akati wandei. Asi iwe ndinoda kuti uzvisume kunyika nokuti toziva kuti mamwe mazita ndei mutambo, mamwe ndei madunhurirwa, mamwe ndei. Iwe unonzani zita rako? Zita rangu nonzi TAKUDZWA Badwo Denzel MASHONGANYIKA. Ndo zita rangu rekuzvarwa. Ndizvozvo. Vanondiziva vanonditi Probeatz, vamwe vanonditi Captain Fombi, vamwe vanonditi Zigondora nekuti ndoita zvakasiyana siyana. Ndizvozvo taona zvakawanda. Zvino Zigondora kana vanhu vaitaura pamusoro peZigondora zvinhu zihombe chinhu chikuru. Saka ndofunga muri Zigondora chaizvo. Pandanga ndichiteedza mabasa ako ndiri kuona kuti uri munhu anodengezera zvinhu zvakawanda. Zvimwe unoita kuimba, pamwe unoprodusa vanoimba, pamwe apa unoita zvenyambo. Unozvifambisa sei? Unozvidengezera sei izvozvo? I think kubva ndichingozvarwa ndandiri munhu aita zvakawanda. Even kuchikoro chaiko ndakambotamba bhora, ndakatamba cricket, ndakanomhanya. Nyaya kuti ndaida kutsvaga kuti pangu chaipo ndipapi. Asi ndiri kufunga kuti wakazopawana. Asi I think ndichiri kuramba ndichingotsvaga because chandoziva ndechekuti matalents Mwari anopa vanhu matalents akawanda. Saka unofanira kuramba uchingoita sei? Uchingotsvaga kuti uone kuti ndepapi mashoko makukutu. Hanzi nyatsotambararayi muchitsvaga zvakawanda. Musagutsikane nechinhu chimwe chete. Imboedzai ndima imwe. Ndichada kudaidza ndima dzako pamwe chete nerimwe chete. Tione kuti ndima dzacho idzi unodzitora sei. Asi ndiri kutarisa nezera rako kuti uchiri wechidiki. Unowana here rutsigiro kumhuri? Nokuti kazhinji zvinhu zvedu ongororo netsvakidzo ikuratidza kuti zvinhu zvingi zviri kufira kumhuri. Kana baba vaisa gomborawo pasi vakati uri chiremba, unofanira kuita zvakati, maiwo voti unofanira kuita zvakati, zvimwe zvinhu zvinobva zvafa. Pazvinhu zvese zvauri kudengezera izvi uri kuwana here rutsigiro kumhuri, kushamwari, kunharaunda?
vanhu vanondibatsira chaizvo, vanondibatsira, vanotitsigira kunyanya amai nababa. Ndovakangoti izvi ndo zvaanofarira kuita zvemusic. Baba chaivo chavaida kunditambe bhora because vakakura vachitamba bhora vaMashonganyika vaimutamba bhora. Saka chido chavo chavaida kunditambe bhora, asi kubhora kwacho ndagara ndichingokwara, pese panoenda kubhora ndaikuwara. Saka zvapesa zvandinetesa ndakati ndikanimbotry zvimwe. Ndandagara ndichizviita hangu kubva kudhara ndiri mwana mudiki pandakazotanga kuteedzana nezvemusic. Asi regai tivatendeka baba namai Mashonganyika. Pamukana unoregai ndikutendei kuti muri chidadiso chevabereki. Muri chidadiso chevabereki nokuti tinoziva kuti vamwe vabereki vanobva vaoma pavaoma, asi kana muchitsigira mwana kuti aite zvaanofarira, aite zvaanokwanisa, ndokutaura nevabereki nevatariri vevana kuti mazuva ano ndima dzeupenyu dzawanda, mabasa awanda, kunyange musati mambozviona, regai mwana aite zvaanofarira pamwe indima yaanobuda nayo. Ndomboenda mukuimba kwako, ndakakuonai muchiita iyi inonzi collab naJapreza, asi ndingade kutanga ndaziva kuti iwo musambo wako waunoimba iwewe nondakakuona pane zvakati kuti uchiimba unonzi chii? Inini kutaura chokwadi mama, handina musambo wandoti uyu ndewangu. Zvafanira zvana ndichitaura nezvezvipo zvezvekuti unofanira kuramba uchitarisa kuti chipo chako ndechipi, because zvakaitika ndechekuti Mwari akapa munhu upenyu 1, upenyu humwe chete. Saka unokwanisa kuva zvinhu zvakawanda muupenyu hwauri kurarama nekuti haufa wakararama futi. Saka when it comes to music as well, magenre ndinoita ese, ndinowanika kuhip hop, ndinowanika kuafrobeats, izvo zvinoita kuti ndikwanise kuwana macollaborations navanhu vakasiyana, because I can easily blend in anyone anenge achiita ndizvozvo. Ndakaona uchiimba naJapreza, kurakidza kuti ikoko kwamunoita zvokuimba munonzwa nani. Zvinobatsirei kuti watora mumwe muimbi, watora mumwe wakadai, musangana pakuita mobva maita madirativhani. Zvinobatsira chii kuvanhu venyu vamunoimbira kunyika kuchi? Sei zvakakosha kuita iwo amungati pachirungu macollab? Zvakakosherei? Macollaborations anobatsira pakuti zvafanana namukoma Japreza, munhu ane audience yakawanda, ane vatsigiri vakawanda. Saka kana vachinge vatsigiri vake vakuona uchiita zvauri kuita, zvoratidza kuti zita riri kuita sei, riri kukura. Saka kana zita richikura zvinoratidza kuti basa riri kuita sei, riri kukurawo. Zvaunowana zvinoita sei, zvinokurawo. Mashoko akanaka echenjedzo tinozviona kane pamombe nai kashiri kadiki kanongogara zvako pamusoro pebhuru kudai, kanoswera kari kumafuro ikoko kachifamba pese pese, asi iko kari kadiki. Aiwa, hanzi tikabatana tinowana vanhu vedu pamwe chete, tichiraura nzizi dzakawanda, kunzizi yekwako, kunzizi yekwanenge. Ndaona uchiita zvenyambo, ndaona zviita zvenyambo, asi nyambo yacho ndakaona paine mudzimai wechidiki anga akatopfekawo bvudzi jena sezvingaite vasikana vemazuva anazvo, asi anga ari kutambudzika kana nekutsvaira chaiko. Paiwaida kumbodzisa kuti cheka angaitadza kukotama, aitadza kutsvaira, hanzi chiko, hanziwo nemuroora. Zvinoitika manje mazuva ano mama, I think kukura kwandakaita ndaiona mai vangu vachitsvaira, ndaiona mai vangu vachiita zvakasiyana siyana zvepamba, zvekuti vanenge vachingoita zvepamba, kuratidza kuti vanosara vachengeta vana vachiita zvipi, baba vachiita sei, vachinotsvaga. Asi mazuva ano zvaita sei, zvasiyana. Vasikana vanokwanisa kuenda kunotsvaga, baba vachisara vari pamba. Saka kuratidza kuti culture iri kuchinja, and machinjira ari kuita culture yacho, but iri kuchinja mune zvakanaka as well. Saka I think that's what I was trying to say. Tikangoramba tichingoroveredza zvedu kururimi rwekwamai, ndo basa ramai kari kusumudza rurimi rwedu. I think ndizvo zvandaitira kuda kuonesa vanhu. Because patinoita nyambo idzi, mashow atinoita, dzimwe nguva kazhinji ndeye kudzidzisa. Dzinogona kunge dzingori nyambo chete, because mwatarisa kuti mukomana aibuda pashow yaya anga ane magetsi, munhu aita zvemagetsi, anga ane speed yaanga anayo, saka vanhu vanoona mashows anoitwa kuna ana America akada kufanana neiwayo, vovhunduka vasingazivi kuti tinazvo pano, vasingazivi kuti tinazvo zvinokwanisa kuzviita. Saka tinenge da kuedza kutaura nyaya dziri kuitika munharaunda, zviri kuitika munyika, asi tichishandisa
chatingati rurimi runozikanwa nevanhu runonzwisiswa nevanhu. Mashoko akanaka ndo zvandinoda zvino izvozvo kuti nyika yamangwana ikatapa ruzivo uko ikatapa ruzivo nokuti izvozvi zvaungoita zvemagetsi zvokuti hapasina munhu wasvika kubhinga wakunge chipoko zvaishamisa chaizvo vanhu vachiswera vakatarisa kudai kuti kuamerica kuri kuitwa zvakati, kunigeria kuri kuitwa zvakati. Saka isusu tiri kuti muno muzimbabwe pachikuva chino chamai Chisamba chemhemberero tiri kukurakidzai kuti tinazvo vanozvigona. Pawamboti taurei apa wataura ukati aiwa mazuva anoka zvinhu zviri kuenda zvichisanduka. Amai vanogona kuenda kubasa, baba vasingaende kubasa, kana kuti baba vanogona kuenda kubasa, amai vasingaende, kana kuti vese vanogona kuenda. Pari kunzwisisika here nemazera enyapa kuti kana kuti mai vaenda kubasa iwewe ndiwo uri pamba, kuti ndiwo unenge uchipawo vana, kana mwana akatotesa woenda unomupfekedza zvakaoma, uchimubisa mutambo iya madhaipa aya manhingi madhaipers aya uchichinja mwana. Zvinogoneka here pamazera enyu verudzi rwedu? Mukuona kwangu zviri kutinetsei mudzimba dzakawanda. Ndosaka muri kuona vanhu vari kuti vanopinda musvitsa tsvene asi pasina kana mwedzi yakati kuti vanoerekana vasiyana, nenyaya yekuda kuti pane kupokana kuri kuitika panyaya dzechivanhu chedu neyatinoti modern world zviri kuitika mazuva ano. Ndizvozvo chaizvo vadiwa tariri chikomana chiri kutsanangura kuti iye zvino vanhu havachakoshesa wanano, vakangopokana votosiyana, vakangopokana votosiyana. Kunzwisisana ndo zvavari kudzidzisa. Vamwe vanovati maskits. Saka ivo vanenge vachidzidzisa hadzisi nyambo chete kudzidzisana kuti zvinhu zvifambe. Kana baba varipo ndibaba vevana, kana mai varipo ndimai vevana, kana mese muripo muri vabereki vevana, munhu wese ngaaite chake. Ndakanakidzwa nezita rako rekuti Captain Mufombi. Rakauya sei kuti Captain Mufombi? Captain Mufombi, Mufombi zvinoreva mufakosi. Ndokwandakakurira kumufakosi. Nhasi ndiko kwandotambira. Handichagara hangu kumufakosi, asi ambuya vangu vanogara kumufakosi. Ndopandakakurira, saka misi nenguva ndogara ndichienda ndichinoita se ndichinoona shamwari dzangu. Saka mufakosi imomo seiyo iriyo nzvimbo yandakakurira, ndinenge ndichitaura nyaya dzandakakura ndichiona dzichiitika pai kumufakosi. Maona. Saka akakugadza ushe zvino ndiani kuti Captain Mufombi? Shamwari dzangu ndo dzainditi Captain Mufombi. Mukada kutarisa kuti kubhora kune anonzi captain anenge ari pazasi pacoach. Mukuru wavo anenge ari pazasi pacoach, anenge achitambo ane vamwe vatambi vanenge vari mukati, achiratidza vamwe matambiro, achivaudza kuti no apa ita chakadai, ita chakadai, nekuti ndiye anenge audzwa chekuita nacoach. Ndizvozvo zvakakosha. Hanzi tinoti gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Munhu akaziya kwaakabva hauchagara kumufakosi, asi kunoyera, kunokukoshera. Ndozvatiri kukurudzira pano vadiwa tariri nevateereri kuti kwamakazvarirwa, kwamunoziva, kwamakajaira kwakanaka kuramba muchidzokera, kuita kuti kana waenda kwawakazvarirwa vanhu vototi yowe takukutadza, hatichambokuziva. Kudada nenzvimbo yako zvinobatsira. Vanhu vako vemunharaunda vanokutsigira zvakare. Pane imwe yandakambenge ndakatarisa yanga yakanzi A Day for Love. Ipapo wanga uri kufungei paepisode dzako dzaunoita uine musikana iye wanachataura uye, asi yanga yakanzi izuva rerudo. Tichifunga zuva remusi wa 14 February ndakaona iwe wakapa muriwo modzi. Vamwe vazhinji pavalentines vanopa maruva, vanopa zvimwe zvakadidi. Chii chakakuita iwe kuti ufunge kuti ayo regai ndipe muriwo modzi? Nokuti wati zvese zvamunoita zvine dzidziso. Ndizvozvo. Chandaona mazuva ano kune inonzi social media. Social media iri kupa vanhu vakawanda pressure. Sekuti ini ndogona kunge ndakuunzira mubora, asi kana waona mumwe munhu aunzirwa mota wakufunga kuti handichakuda nekuti ndakupa mubora, hazvirevi kuti rudo ndendisina, hazvirevi kuti rudo handina. Inyaya yekuti rudo ndinaro, asi chekupa chaicho changa uchida chaicho handina. Nguva inoita se inosvika. Mashoko akanaka, mashoko echenjedzo, kuti aiwa zvemasaisai izvi zvizhinji zviri kubuda pamasaisai handi mararamiro evanhu.
ndosaka muchiona kuti munhu anonomira pamotikari isiri yake otorwa mufananidzo, anonomira paimba isiri yake, anonomira pagadheni risiri rake. Ari kutaura panapa Mashonganyika kuti aiwaka, chandinacho mudiwa wangu ndo chandinokupa. Ndaona achipa mudiwa wake muboora. Muboora unonaka, ukaiswa kamafuta, ukaiswa kadovi, muriwo kuti anorangarira nazvo. Saka ndinoda kuti tinzwisisane ipapo, vadiwa kunyange vakomana nevasikana, kuti ipa chauinacho chakakosha kupiwa nemoyo kana kupa nemoyo. Panyaya dzokuimba idzi uri producer, nondi kuzvibata neupami wazvo, unoita zvakawanda. Iwe unosarudza sei vanhu vekuti ndinoda kuita producer wangana, regai ndiite producer wangana? Ndio vanokusarudza here kana kuti iwe unovatsvaga kana kuti unoita sei? Ngonitsanangurira pakuita producer apa. Dzimwe nguva tingati kuimba hakusi kungoimba chete. Zvatinenge tichiimba zvinhu zvatinenge tichisangana nazvo mukati meupenyu hwedu. Zvinhu zvatinenge takararama, zvimwe zvakararamwa nehama dzedu, zvimwe zvakararamwa neshamwari dzedu. Saka tinenge tichida kuti nyaya dzedu dzibatane. Nyaya dzedu dzikabatana tikawirirana, zvinoita simba kudarika unge uchiimba uri mumwe chete. Zvinoita simba. Saka patinosarudza ma-collaborations aya, unotsvagawo munhu ane vision yakada kufanana neyako. Haungoti ningi wangotora ningi watora ningi nekuti ndiye ari pamusoro, but inyaya yekuti muono maonera tida kuita kuti kwatinoda kuenda kwakafanana here, toda kusvika kwakafanana here. Vamwe vanoimba zvakaipa, vamwe vanoimba zvakanaka. Saka kana ndida kuimbawo zvakaipa, ndinonoimba wadaita sei? Wada kuimba zvakaipa. Kana ndida kuimba zvakanaka, ndinonoimba wadaita sei? Asi pane munhu angaronge here kuti regai ndiimbe zvakaipa? Vadiwa tarini vatereri isati kurudzire kuimba zvakaipa. Ndosaka muchiona pano kuva chino chiri chemhemberero. Nhasi tiri kupemberera Mashonganyika. Nhasi ndiri kumudaidza nezita rake rababa wake. Wati unonzi Tafadzwa, ndazvinzwa zvangu. Takudzwa. Mashonganyika uyu anoita zvinhu zvakawanda zvaanodengezera Takudzwa. Anoimba nevamwe, ndiproducer, munhu wenyambo, ari kutirakidza zvimwe zvataiona mumabhaisikopu akare izvozvo. Pane chimwe chawakaimba zvakare chinonzi superhero for hire, kana kuti inyambo kana kuti kakuimba, noti wangochizvibatanidza ka superhero, munhu anoita zviri pamusoro-soro. Ipapo mamatarisana neTakudzwa. Superhero for hire yanga iri episode iyo yaibuditsa mukomana uyu achibhadharisa vanhu kuita zvaanofanira kunge achiita mahara. Ndizvozvo chaizvo, ndazviona izvozvo. Ndakazoona zvakare wakokwa pamunhu anga achibhadharisa vanhu renti, zvekuti nhasi renti iri pa50, mangwananzi yapa 75 kana vapokana. Nokuti mudzimai uya aitsanangura akachitaiwa pane zvatanetsana, saka zvabva zvazodai. Iwe unofungei nevanhu vekuti kana munhu ari vatinoti jaira semalandlord, akangonzi maranzo, ndini landlord, akuda kuita chimwe chinhu, ndini landlord. Kana muri landlord madi kugara imba yenyu mega naye. Unofungei? Iyo inyaya yakati omei, nekuda kuti dzimwe nguva unofanira kutozvininipisa kana uri pamusha wemunhu. Nekuti vanhu mafungiro avo anosiyana. Vamwe vanofunga mafungiro ekuda kurwadzisa vamwe, vamwe vanofunga mafungiro ekuda kungo ndingati kuti zvandingashandisa ndezvekuti chii, kuda kudzikisira. Ndaona payatiri kukurukura iyi, iwo wakanobatsira mudzimai anga ari kukwidzirwa imba nalandlord, anga ari kudiwa nalandlord, kuita zvokungoti nokuti ndini landlord ndidei. Ndopatinoda kuti tipindane napo ipapo kuti kana munhu ari landlord ane masimba here ekushungurudza vaagere nawo? Hapana masimba akadaro. Masimba ekushungurudza, hakuna munhu anofanira kushungurudza mumwe nekuti ane simba riri pamusoro. Ndozvandaida kuedza kubuditsa pane episode iyoyo, nekuti zvakawanda zvikuitika mudzimba. Vamwe vari kutobatwa chibharo chaivo mudzimba imomo, but nenyaya yekuda kuti haana rent, anongonyarara, anongosiyana zvekuti nekuti arikuda pekugara. Saka ndo nyaya yandatoda kubuditsa musuperhero for hire. Ndakaiona iyoyo ine dzidziso yakandipawo nemuono wezvinogona kuitika
mudzimai uye akauya kwauri kuzobatsira. Saka ndo zvatiri kutaurawo pano kuti kana imimi muine vamunoziva vamunogona apa yakabuda iri nyamboka asi imimi musafire mubhutsu sesokisi naye imimi kana muine zvamunoda kutaura muine zviri kushungurudza mukati meupenyu hwenyu endai munomangara kumapurisa endai munotaurira hama dzenyu budai pachena nekuti mukarega kutaura zviri mumwoyo menyu munodumbirwa. Tiri kuona kuti pane imwe rwiyo rwako rwakambonetsa hanzi ibanga iroro wakarifunga sei banga? Ibanga iroro munoziva kana une shamwari dzako mune mutauriro wamunonzwisisana imimi mega pachenyu. Saka ibanga iroro zvinoreva kuti zvikuitika ipapo ndo zvatichaita ipapo. Tange tiri kudya sadza nemavheji ndo zvatichadya ipapo. Tange tiri kumwa zvakachipa ndo zvatichamwa ipapo. Saka isong inongotaura nezvekugutsikana nezvauinazvo panguva iyoyo asi uchinamatira zvimwe. Mashoko akanaka, mashoko makuku tanzi gutsikanai nezvamuinazvo ndo zvaumbotaura zviya kuti vamwe vanhu vari kuzvipa pressure, vamwe vanhu vari kuzviisa mukona, vari kuzviremedza. Hanzi gutsikanai nezvamuinazvo. Hanzi kana dzimwe nguva tikadya nemavheji handizivi kuti vanhu vedu vakanzwanani kuti kana munhu akadya nemuriwo ari kutambura. Vana chiremba ndo vavari kukurudzira kuti mukadya muriwo munowana nduramo, munowana utano hwakanaka. Saka zviri nyore here izvozvo vadivatariri nevateereri makasununga kuti ridzira kana kuti pindura zviri nyore here kugutsikana nezvauri usingafunge kuti si shamwari dzangu dzapa anangana vapa nokuti iwewe ndiwe avo ndivoka ndizvozvo. Mazuva ano tine social media. Social media ibanga iroro sekutaura kwako iwewe ndikakwereta pamutauro wako ibanga iroro asi banga iri rinocheka ndima mbiri. Rinocheka kumwe kunenge kwakadini kwakavezwa zvakanaka rigocheka kumwe kunenge kunokanganisa. Iona sei social media semunhu ari muhofisi yevanhu yatingati ningi public office? Social media yangofanana nechimwe nezvimwe zvinhu zvese pasi panapa. Zvinhu zvese pane zvazvakanakira pane zvakaipira. Social media yakwanisa kubatsira vanhu kuti zvafanana inini ndikatarisa career yangu yakasumudzwa nesocial media. Kuzikanwa kwandaita nevanhu kana kuti even ndizosvika panapa inyaya yekuti kune social media. Kudhara waifanira kumirira kuti uchawana mukana unozoya kana after makore kuti uzobudawo paTV panobuda vamwe asi social media ndozvaita se ndozvayakwanisa kuti zviitike chimbi zviitike fast. Tinozvitenda izvozvo. Chayakaipirawo ndechekuti pasocial media unosangana nevanhu vanenge vachifunga zvakaipa. Vamwe vanhu vanogona kungokuona pasocial media ipapo vanogona kungokuvenga. Zvandataura zvezocial media kuti unogona kuona chinokuitisa pressure kuti vamwe vari kuita mota dzakanaka sanifanira kuita mota yakanaka, uyo arora sanifanira kuroora wapesa waroora munhasiri. Kozitawo zvimwe zvekuti pane kuroora munhasiri here kuriko mama vanhu vari kuroorana zvisirizo zvekuda kungomhanya zvepasocial media izvozvo ungoti ndingonzi ndaita sei ndaroora asi zvanzviri mwoyo zvanzviri ngori mupfungwa angoti ngazviite sei ngazvingoitika. Munopedzera mapokana fast nekuti waita pressure. Ndizvo zvasikurudziro iri pano ndeyekuti kana taita zvinhu ngatizvipei midzi. Dzimwe nguva hatina nguva yekupa zvinhu zvedu midzi. Zvinhu zvisina midzi kazhinji hazvitane kuparara, hazvitane kupera. Konyaya yemadrugs yanyakatira kudai nokuti ndiri kuona kuti iwe uri kamukomana kechidiki smart yawakarova iyi inoratidza kuti aiwa haubatane nezvakawanda. Mafungiro nemakurukuru auri kuita ndikatarisa zvaunodengezera zvaunoita ndinoona kuti une muono wako wauri kuenderana nawo asi tiri munyika ine madrugs. Ungapewo zano rekuti kudii? Munoziva nyaya yemadrugs I think nditone imwe episode yandakambotaura nezvazvo paCaptain Fombi iyoyo inotaura nezvazvo. Kune madrugs atinoti mahard drugs akanganisa vanhu. Ndinoziva ndine vamwe vanhu vandakaenda navo kuchikoro nokuti ukamutarisa izvizvi haachataridzika hapasina munhu. Ene dzimwe nguva tinongoda kutaura zvinhu nemaoko edu asi zvimwe zvinotongoda munamato.
zvimwe zvakutongoda saka munamasprayer pamwe pane mumwe ari kuteerera waungatoraura unozama kukurukura imomomo auzivi watinobatsira ndizvozvo. saka iwe ungati kudii kune vanhu vari kuita zvemadrugs wokuti anongovhurawo kudai wobva atoona takudzwa ari kutaura izvi unoda kuti kudii kuvateereri nevatariri? Ndinoti kozi kazhinji chandoziva mama ndechekuti kuti munazoita madrugs inye pressure nanichataura iyayi yekuona vamwe vachiita zvinhu kana kufila kunge uri kumashure kwevamwe asi nguva inosvika ukanzwa kuti ndauda kutora madrugs washaya zvekuita unonga bhora unotamba bhora kana kuenda kunomhanya chaiko. Chinoita kuti tizoita madrugs inyaya yekushaya chekuita. Tsvaga chekuita chero chisiri kukubhadhara panguva iyo tsvaga chaunofarira uite nekuti pfungwa dzako dzikange dzisina chiri chauri kufunga unopedzisira watanga kushandiswa naSatani. Ndizvozvo mashoko makuku taura iwayo hongu Satani anoshandisa vanhu asi wataura zvakanaka kuti ukaona usina chokuita tsvaga chokuita noti vamwe vanongofunga kuti kutsvaga chokuita kubhadharwa atsanangura zvakanaka takudzwa ari kutaura kuti kana kumhanya ukazvimhanyira wazvipa upenyu ukanozvitambira imwe spoti wazvipa upenyu. Ndinozvitenda chaizvo basa rako rakanaka. Ndinoda kukukurukodza mwanangu, ndinokutenda, ndinokushuvira rombo rakanaka, uramba uri mwana akaita zvinhu zvake zvakanaka. Tinotenda vabereki vako, tinotenda nekwaunobva kumfa kwose rutsigiro irworwo. Tinokushuvira ikuita zvakanaka. Ndosaka tichikudaidzai pachikuva chemhemberero kuti murege hatidi kungoti vanozviziva kuti tiriko. Tinoda kuti muuye kuti muone kuti tinotedza. Antowanzwa ndichibata zvinhu zvako zvaunoita kuti wakadengezera zvakawanda. Uri kuti kunoku uri kuimba, uku uri producer, uku kunoku uri kuita zvenyambo, uku kuno zvakawanda zvauri kuita. Saka ndichiti ndinoda kukushuvira zvakanaka. Rega ndiitende vakocheri vedu vedandemutande vatipaiwaye masaisai ekuti tigone kukurukura nenyika yese pasi rose. Vadikani munozviziva kuti nedandemutande zvinoitika kaizi zvaendeka. Mai Chisamba Show is powered by dandemutande. Tanga tiine Captain Mufombi Takudzwa Mashonganyika ane mazita ake akati chigondora akawanda. Imimi ngosarudzaiwo ramunoda asi nhasi tanga tiinaye pachikuva chemhemberero. Munongozakana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri paMai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokurukidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Ngatisanganei zvakare shondro rinouya panguva imwe cheteyo.